Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you had a wonderful weekend. Makaenda zvekumachechi motiudzawo zvekuti mava muchipinda neipfuko paweekend. Aiwa isati tiripo zvedu pamba tichiklina nokutsvaira imi. Yekutanga inyaya iri disturbing. Regai tipinde munyaya yacho muzviwire mega. Makadiva tete ndine nyaya yangu. Ndakabarwa mugore ra1990. Ndakazvarwa ndine nhengo yemurume uye yemukadzi. Nhengo yemurume inoshanda 100% uye yemukadzi inoshandawo. Chinorwadza ndechekuti ini pachiso ndiri mukadzi, ndakaumbwa semukadzi, as the only difference I have 2 organs. Vatete, kana nguva yemadzimai yasvika ndinoita jeko ende ropa rinotobuda. Zvinorwadza kuti I cannot lead a normal life semamwe madzimai. Kuseni kwega kwega pandinomuka, nhengo yechirume inenge yakamira kuti twi. Handigoni kuiviga, ndezvinoita kuti nditadze kuvhakachira hama dzangu. Chero kukurura pane vamwe handiiti zvakadaro. Dambudziko nderekuti chero kupinda mumarelationship nevakomana I can't, because ndinotya kuti ko vakazvibata kuti ndine nhengo vanozoita sei. A few years ago takaenda kupati neshamwari dzasisi vangu, tikanonwa doro tikadhakwa. Ndakatanga kutamba nemusikana anogara kumaraini kwedu, akatanga kundiwainira. Vatete, it's confusing because ndakatanga kunzwa kuda kurara naye because my feelings panhengo yemurume aripo, and it happened so fast kusvika tarara tese. This was my first time and I did it pasina butiro. Pasina chinguva musikana uya akatanga kupira mimba ikabata. On that night aive anwa akadhakwa mbichana. She doesn't remember everything, but I was sober. Mazuva akapindana because munhu wemurai ndiri kuseri, I would go and visit her. Mukutaurirana aiti hanyatsoziva kuti baba vemwana ndiani. Vatete, 40 weeks later mwana akazvagwa, mwana akabuda akafanana neni. Pari zvino mwana ane 2 years, ende zveshuwa vanhu vose vanongoti inonzera, because why we became very close namai vemwana. Vatete, zvinotaurika here kuti ndini baba vemwana, ini ndiri mukadzi. I don't know kuti ndoita zvekudii because mwana wangu ndinomuda. Tongoti ndikabuda pachena kuti ndini baba vemwana, mwana uyu achanditi ani because I am a woman. Vatete, ndoita sei kuti ndiudze musikana uyu kuti ndini ndakamumitisa. Imagine kuti ingadai vabereki vangu vakandiendesa kuchipatara ndiri mudoko, ingadai ndine a normal life. Ndichikura ndaita mawet dreams uye kuenda kunguva. Upenyu hwangu hunoconfusa. I don't know who I am. I have identity crisis. I have a lot of questions. I am a woman who has testicles. I am a woman who has testicles. Vatete, please help. Mushure mekunge ndatumigwa nyaya iyi, ndakazoenda paindaneti ndikanotsvaka kondishini, ndikaona zvechokwadi pane vasikana vakati wandei nevarume zvakare vanozvagwa vane nhengo mbiri. Vanhu vakadozvagwa vakadaro, ende pandakatoina ndakadonoona kuti vamwe varume vanodoyamwisa, anenge ari murume anoita zvinhu zvacho. Ndakaona umwe achipamba mukaka achitoburitsa mukaka mumazamu. Ndikazosechawo bhozi handina kuzokwanisa kuti anditumire zvenhengo bhozi ndandiri curious kuti ndichazoona kuti zvinhu zvakamira sei. Saka mapikicha ndakaona kuti in some cases nhengo yemurume inenge iri pamusoro then yemukadzi iri pasi, asi mamwe macases zviri pasaidi nepasaidi. Asi ivo vari kuti aiwa nhengo yacho itori nepower uyezve idori hombe chaiko zvokuti vanotoita zvekudoivanza kana kudopfeka mamini brief anonyazobata kuti isazonyeonekera. Asi munhukadzi vanotopfeka hembe zvakare dzakavhara kuti zvisanyatsooneka. Bedwe, you remember ndichitaura kuti pane munhu wandinoziva wekumusha kwedu akazvagwa akadaro, kana wakamutarisa murume because she is very masculine, asi kavoisi kake katete, uyezve anonzi ane nhengo mbiri. Munoziva kuti dzimwe unobvunza mari mibvunzo yakawanda kuti zvino handizivi. Saka dambudziko riripo vari kuti ndoita sei, ndoudze remusikana uyu wandakamitisa kuti ndini baba vemwana. Imi aya,
nyaya yakaoma iyi. Regai tipinde munyaya inotevera. Ndakatumigwa nyaya mbiri zuro iri naHaidhi. Regai titange nenyaya yekutanga because vakanga vanyora vakaita pfupi. Ndikati aiwa nyaya yenyu yaita pfupi. Vakati ndanga ndichifunga kuti maybe yakarebesa. Ndikati aiwa dzokai. Saka vakazodzoka. Hai tete, ndiri mudzimai wechidiki aged 31. Ndine nyaya yangu yandaida kutaura pese apa pandaisha ndosenda papi. Nhasi ndazowana namba. Thank you my tete. Nyaya yangu yakareba but ndichaita fast forward. Ndakadanana nebhinya tete. Bhinya chairo rinotengesa maparts. Mugore ra2015 ndakauya kuSA for the first time. Kuna nasisi vangu 2 vari kuno. So ndakasvikira ikoko. Ndichisvika ndaisagona language. Mese munongozivawo nyaya iyoyo kuti hautange nekunzwa mutauro. Masista vakanditi ndichingosvika ndisina kana 3 days vakati mwana wamai vangu ndakuwanira murume. The guy was very dark and handsome. Changa chiri chifit wena apa ndanga changobuda mumarriage. Ndakangobvuma hangu tikatodanana paye. Mfesi aive nemota. Nga isina kana varungu vemunzvimbo imomo. I'm talking about Lamborghini tete. But chakandishamisa nzvimbo yaigara nemota zvaisaenderana. Apa aishandira mumakula achitambira 1.5 pamwedzi. Ndakabvunza sisi kuti ndine madoubts asi vakati mwana uyu akatambura big time aenda kubasa netsoka everyday achiseva mari kuti atenge mota. Ndakati but confusion haina kubuda musoro mangu. Back to my story. Musi weChristmas mfesi akauya kumba kwasisi vangu kuzonditora. Mainduti aigara pedyo naye 10 minutes kubva paigara my sister. Ndakamuti ndiperekedze kuna imwe sister yangu. Akati handi. Ndobva anondisiya kwabig sister. Akati achazouya kuzonditora kuma 9 p.m. Ndakashamsika after 10 minutes akufona achiti ndiri pagedhi buda. Atusaudza sisi vako kuti ndini ndakutora. Ndikati okay. Apa pakadzoka anga ave nemumwe mukomana akagara pamother seat. Ini ndokugara kumashure. Akadriver ndokunanga pagaraji. Ndokunopika vamwe vakomana 2. Ini ndokugariswa pakati. Mukomana akarova mota tete zvekuma 2 hours. Ndisingazivi kuti ndiri kuendepi. Takasvika kuya kwataenda ndakazoziva kwatopera makore kuti ndakaendeswa kuBela-Bela. Vakomana vakatanga kutaura nechivhenda vachirongana kuti vachasheyana mari sei. Mukula akabva abuda gate akati did you bring the deal? Uye akati yes. Ine hana yangu yochibika mananga. Ndakabva ndamuti ndipo foni yako. Hana kuramba cause aida kuti ndisatye. Ndobva ndadaila namba yesisi vangu. Ndokuvati vakoma ndichamuti tawanda. Mundisirewo sadza handina kubva ndadya. Plus foni yangu ndaisiya kubva kwabig sister. Tawanda paakanzwa kuti ndaudza sisi vangu kuti ndinaye. Akabva atoti kuvanhu vanga anawo zvadhako. Ndokupinda mumota ndokudzoka kumba. I don't know why tete. Mukomana ndakaramba ndichidanana naye. Apa anga ari abusive sei. Ndairohwa kane neboyfriend tete. Akakufonera ukasadavira foni. Aidriver mota zvekupenga achida kuroveresa kuside raunenge wakagara. I remember rimwe day mota yakambofamba nemavhiri eside 1 mamwe ari mudenga achida kubhiutsa mota kuti tife tese. Takadanana for almost 3 years nebhinya iri. Ndaishanda stay in tete every month and ndaikwira bus kubva kuPretoria almost 300 rand mazuva iwawo kuenda nekudzoka. Nemari yangu ndichifambira bhinya. Hapana kana chake chaindipa. Akapinda mushop kutenga koko. Aitenga yake chete. Chero mabhanana aitenga 5 odya hake. Ndakatarisa. Sadza akabika. Aikubvunza kuti uri kuridawo here. Apa achidzigira mupoto. Ndakabva ndaendeswa kuMasowe kuJoburg. Ndakaprofitwa kunzi ndaona mwedzi uno usina kuupedza. Ndaona wafa uchipondwa. Ndakabva ndangofunga kuti angava ani angandiponda. Ndikati vatanga ana madzibaba. Basa rangu ranga rapera. Ndikati regai ndiende kwasisi ndiri murodhi. Tawanda akabva afona akati uri papi. Ndikati Pitori. Akati I'm coming kuzokutora today. Ndikati zvambodii kuda kuuya usiku nguva dzino. Akati I want you. Ndikati no. Ndakabva ndarangarira tsanangudzo yamadzibaba. Ndakati ndichauya ndega. Tete mukomana akandinyengerera but ndakaramba cause ndaiziva kuti wangu Tawanda hanyengerere. Instead anokutuka. The following day ndakabva ndasvika ndisina kumudza.
akabva auya nefriend yake yavakabva vapaka pageti ndokutanga kutaura nemadimikira vachiudzana kuti saka iri dhiri zvaramba todii. Tawanda akati ngatitoitai zveJoburg Street koza raundi Limpopo muno hazvibudi, tinoswera tafukidzirwa nevanhu tikabatwa. Zvikanzi nefriend yake, iwewo ndipa jaketi rako reledha riya, iwe wopfeka sutu, murungu ati cash anoprovaida, topinda pajozi kunyanya kuchibhawa chinotambira mahore chiya, maparts tinowawana. Zvikanzi namadzibaba shamwari yacho, ini chinamata chacho hachina zvachiri kundibatsira, beta kutsvaka mari. Ndopandakadaira nditi ambori maparts eiko iwawo, zvikanzi emota. Ndobva vatonditi chibuda toonana mangwana, ndobva ndanorara hangu. Mukomana uyu ndanga ndisisamude. The following day ndakamufonera ndichida kunzwa kuti ari papi. Mukomana akati ndiri away, ndodzoka Thursday. Ndakabva ndatoziva kuti vakomana vaenda kunotsvaka kwekuuraya kuJoburg. Sure, Thursday akadzoka tete achidhiraivha mota mbishi from the plastic. Akati pinda umboinzwa, ndikati kwete umu handipinde. Mota iyi yanga isiri yake. I think iye akadhiraivha chete. Vana madzibaba ndofunga ndivo vakacheka munhu ndokupiwa mota. Iye ndokupiwa cash. Ndakabva ndanzwa kumusema zvachose ipapo up to now. Ndakazonzwa nyaya dzake dzava kubuda nevaimuziva vavai kundiudza paFacebook kuti munoziva here mawaniro akaita Lamborghini iya. Mukomana akatumwa neMinden kuti nditsvagire maparts, iye ndokutsvaga boys rakanocheka munhu kuJoburg. Since ari iye Tawanda anozwana nemuIndia, ndiye akatakura maparts achinopa murungu ndokubuditsa Lamborghini nemari. Iye aifanira kuwana mari, asi akachiva mota ndokunyepera vakomana kuti tizai muri kutsvagwa nepolisi, ndokubva pamari. Vakomana ndokuenda kapa, iye ndokusara achitora mota. Vakomana vakazvinzwa vakabva vati toda kukuuraya, tiri kuda mota yedu. Ndopaakazofunga kuendesa inini kuti apiwe mota yekubhadhara vakomana vaya. Unfortunately zvakaramba. Hameno kuti vakazoipedza sei. So muIndia uyu anonzi aiti kana ave kuda maparts aimuti tsvaga. Tete mukadzi waTawanda akazvara vana 2, wekutanga ave ne8 years. Now achiri kungoita kunge mwana ne3 years, hasi kukura. Mwana uyu anodonyara naye. Wechi2 hanzi akazvarwa asina nhengo yepakati. Hazvizikanwa kuti mukomana omusikana, hanzwe haataure. Apa mukomana akuita kusemesa apera, regai ndigumire pano. Ndibva ndakati aiwa, koma gogumire izvi tsokai, hamuna kupedza nekuti vanga vataura nyaya dzakawanda, pane zvimwe zvavakazoita. 2020 ndakapindazve mune imwe abusive relationship. Apa boyfriend anga ari mupedhi wekupolokwane, aigara namai vake. Mama vake vairoya zvekuti heki. Vakandiudza directly kuti hande kun'anga ugadzire mwana wangu kuti akupe mari. Ndikati okay. Asi ndaiziva kuti handiite zven'anga. Dhei rekuenda rakasvika, vakatora rusero rwavo rweblack kahari kamugoti nezvimwe zvaiita kunge muswe. Indikati ndiri kurwara, ndobva ndananga kusishekho kwebrother yangu ndokupedza weekend ndiri ikoko. Apa zvese zvichiitika ndaiudza sawira vangu vakandinyengera mufesi uyu ndichamuti Tavi akanditengera stand. Handina kuziva kuti zvarwadza sawireyo pamwoyo. So mashoko ose andaimuudza kuti vamwene vanoroya ese akabva novati bvu kuna mai vaTawo. Vamwene vakandidzinga pamba pavo. Tawo akati tonoroja kwedu, hapana chatakabvumirwa kutakura ipapo, takanotenga zvedu mberi. Sawira mukuru akabva aita tsika nditsikewo navamwene nerweseri aitonyengegwa Tawo. Zveshuwa vanhu vakadanana kusvika pakuita mwana. Asi nahangu ndokutanga kuenda kunonzi kuAngelina kupolokwane kunomaketwa mabasa. A day before ndaenda kuAngelina, ndakarota mwana wasisi vangu akashaya wandaive ndakaenzana naye makore, akafa ane 22. Akauya kuhope akatanga kufamba neni pane imba yange yakanaka iri double story. Mumba umu maive nemasteps, asi mastep aya anga akaita dark, asi aiva masikati, meaning tobva tasvika mubathroom yepa upstairs. Ndobva ndarariswa mutabho, ndobva mwana wasisi vangu andisiya ipapo ndichichekwa maparts angu ese ndichichema. Ndobva ndapepuka, saka indakafunga kuti maybe ndimai vaTawo vari kuda kundiuraya. Since vakandipromisa kuti uchazviona, the dream seemed like real. Ndaida kunovakumbira ruregerero that day, pandakati ndozovaudza ndadzoka kubva kuAngelina. Ndakasvika kuAngelina
ndakagara kusvika kuma10 ndakuda kutodzoka kumba pave nemurume anga akagara pedyo neni abva atanga kuita nyaya neni. Murume uyu anonzi Madzibaba Admire, aigara kuWesternburg muPolokwane imomo. Aimboita chiprofita chake chenhema, indi aisatombova interested zvangu. Akabva ati pane mudhara wandinomboitira gadheni rake aiti ari kuda munhu westay in kuThornhill. Ndikati ndorida. Akabva atora foni yake akafona achiti, hai mudhara, muchiri kuda munhu uya here? Mudhara akati ehe. Saka indakaona kunge ainyepera kufona. Ndikati handei ikoko. Akati no, tinouya tokutora, gara ipapo. Takagara kusvika kuma2 nomunhu. Semunhu aida basa ndakamuti handei paThornhill padhuze apa. Takapinda murodhi tikasvika panhamba 22 Anaconda Street. Ndokusvika mudhara aripo. Patisati tasvika ndakanzwa inzwi raimba munzeve dzangu, asi izwi raimba nzwi yaThomas Mapfumo richiti kune rima hakuendiwi, kune rima. Izwi raimba richiita noizi zvekuti ndakamboda kudzokera parodhi. Tasvika pagedhi hana yangu yakarova. Ndobva ndati kuna Madzibaba Admire, ndipe foni yako. Akabva ada kuramba nayo kozi yangu yange yadzima. Ndobva ndafonera Tavo kuti ndawana basa panhamba 22 cause ndanga ndatoona mumvuri werufu umire mberi kwangu. Tasvika ndo madhezi ainetsa nyaya yatapiwa makore, mwana uya wekuurayiwa kwaMurewa. Ndichisvika ndakaona face yemudhara uyu, exactly face yatapiwa senior, uya bankuru vatapiwa makore. I think it was a sign. Ndasvika pamonde, shuwa vakafanana. I think vatori hama nehama, kana kuti maybe ndiye mutwin watapiwa makore senior. Mudhara akabva ati padhiringi, ini ndokuriramba kozi ndaitya kuisigwa madrugs. Ndakabva ndacheuka kutarira mumba muya, ndokuona exactly mastepa ndakaona kuhope. Ndimo mumba umuka, ndimo mumba mandirika umu. Ndichiri kufunga pamwe nekutya, Admire akabva ati, iwe don't trust anywhere. Masamba akabva atosiyana ipapo. Face yaAdmire yakabva yatochinja kuita munhu wandisingazivi zvikanzi. Handiri kuona navhara yakapaka iyi. Ini pandiri pano ndotoshuvira kufamba nayo, so I can do anything kuti ndive nayo mota iyi. Ndakati kokana uchiti ndisakutrusta unerevei, iwe uriyo wandiunza pano. Akati ndiri madzibaba zvangu, but don't trust me. Ndapedza. Mudhara uya akabva atanga kufondera vakomana achiti zvaita ndakuya kuzokutorai manje. Atobata maki emota. Admire akabva puwa 50 rand akanzi iwe chienda ndokubata nemande kuseni. Indikati handisi kusara pano. Murume uya akabva atochinja face ipapo akuzotyisa. Ndinoda kutenda mudzimu yangu ipapo kozi akati kana musiri kuda basa asikana haisi problem, endai henyu. Takabva tabuda naAdmire murodhi. Admire aipopota, hanzi wanditadza kuita mari iwe. Vakadzi vemuchingofunga kuti munorepwa, but mudhara wangu munhu bhuzve kuti tasvika mutauni takuparadzana ndopakazoti asi midzimu yako yakasimba wena. Ndanga ndatopindwa nemweya wakaipa ufunge. Ndinongoti Admire wekuWesternburg Polokwane, Mwari wenyasha ave newe pese paunofamba. Saka this situation yakaramba ichinditambudza kusvika ndakuita zvekuenda kuMasuwe. Ndakabva ndanoudza Madzibaba kuti mhepo iyi yava nemakore ichinditevera. Nawo ndave kutya kufamba kana kushanda. Madzibaba Snakeby vakati dambudziko renyu idiki madzimai, ndipei phone number. Apa ndanga ndave kugara Pretoria, that was 2023. Snakeby akabva ndibata pafoni akati dambudziko renyu rinoda kuti mujoine Satanism kuti muite mari, musiyane nekushandira vanhu madzimai, ndokujoinisai, ndokuvhurirai chechi yenyu. Ndaona maita keshi madzimai. Ndikati Madzibaba Snakeby vakatsanangura zvese zvinoitwa kuSatanism tete. Zvakarekerekera kuMasuwe. Hanzi ukajoina Satanism uri kuMasuwe nguo tsvuku, unoenda kumvura nemunhu waunozourayisa nenjuzi, uchipa chibayiro kumanjuzi. Then munhu uyu wawatoresa nenjuzi ndiye inenge yave njuzi yako inenge ichikutambidza mishonga nemapowers. Guys, chenjerai kuMasuwe, vanobvunza your real name, surname, mutupo. Vakawanda izvezvi vaenda, hanzi vanokumbira kumudzimu inokuchengetedza, voitenga nemacoin, cause in the whole process izita, surname, mutupo, doro remasese nejira reblue or yellow. Akataura zvese.
ndikawana mukana ndichakuudzai. Ndakamusiya kuti apedze kutaura ndichida kuziva zvakavanzika. Apedza ndobva ndati Maya ini handizvikwanisi. Ndo pakatanga hondo namadzibaba Snakeby. Vakabva vandidzinga cheche. Ndakaiswa mhepo yekuti munhu wese anga akusandida. Tete ndakapedza 2023 wese no boyfriend. Ndo pandakagaya zano. Ndokuenda kune umwe mukadzi wavairwa naye wavakavhurira sove. Vakatanga kumitira jealous. Saka vanga vakunzwanana Masimba ndiye akandibatsira. Zviya zvekuda kuratidza Snakeby kuti uri mudiki achipedza kundibatsira, ini ndokutiza paswe paya cause aida kuti kana andibatsira ozoenda neni kumvura. Ndikati izvo bodo. Ndakatanga kuita munyama wokupfimbwa nevanhu vakaromba chete. Fast forward, ndakatanga kuti ndikaita boyfriend taidanana 3 months chete, ototanga kundisema, otanga kuda neshamwari yangu. Ndakatorwa 3 maboyfriend neshamwari yangu. Ndopandakazoti ndiri paYouTube ndakatanga kuona mavhidhiyo en'anga yepano paYouTube yaindigonera chaizvo n'anga iyi. Ndakafunga zano rokuenda, handichatauri kuti rini cause ndine vanhu vanoziva kuti ndakamboendako. Ndasvika kuya gegege, regai ndiseke zvangu. Tete sekuru vaya ndevenhema, zvese zvatinoona pano zvimavhidhiyo idhirama riya. Sekuru vaya vanoti havarombesi, vanodaro nokuti havasirivo vanokutambidza mushonga. Kaunopiwa mushonga timu racho harisekerere munhu. Apa mari here, chero kaenda ne$10 haudzoke nayo, unotopiwa zvinoenderana nechawakabata. Chavasingaiti kukurega uchidzoka nemari. Wese aenda ikoko Tete hapana anoda kukudzokera cause fast inorwa ipapo yakapenga. Ukaenda uchiti ndoda kubuda paTV havabvumi. Vanoda vanhu vavo sweet voice ravo riya. Kana wasvikawo wabudisa mari haurinzwi, vanokuita rough. Back to my story. Ndakasvika pasekuru vaya ndikazi 250 yekuona sekuru. Ndikati handina, vakati une mari. Ndikati $100. Zvikanzi tipe kuno. Ndokuvapa. Ndakanzi enda unotaura zvese zvauri kuda kuti zviitike. Udza ana sekuru vanopa mushonga. Sure ndakavaudza dambudziko rese. Vakandipa 3 types of mushonga. First, wakanzi unorapa zvirwere zvese, maausa nenyongo, BP, waiva wekudya. Second, wakanzi ndewekugeza 5 days kuti vanhu vasanyanya kundivenga sezvavaita. Third, waiva different. Ndakanzi unoisa muchigubhu, uchachinja kuita green, wogeza nemvura yacho. Iwo everyday makuseni. Ndobva ndabuda ndakananga kumusha kwedu. Ndiri mubhazi, voice riya rekuti ndikasvika pakaipa rinotanga kutaura munzeve rakabva rati chawakatakura ichocho hachipinde mumusha mangu. Rakatizve pamishonga yawapiwa rasa mushonga wegreen, hausi mushonga, inyonga iyoyo. Ukapinda nawo mumusha mangu wavhurira mhepo, unenge wasvibisa musha rudzi rwangu. Zveshuwa ndichisvika pabus stop kwava 11 PM ndichidzika bhazi ndakabva ndabvisa mushonga uya ndokurasa. Ndopandakasvikobvunza mama kuti chii chinonzi chirombo. Mama vakati chinhu chakashata like chikwambo. Ndobva ndavaudza zvese, vakati wadii kurasa wese. Ndikati no, izwi rati ndirase 1. Fast forward ndakabva ndadzoka kuSouth Africa. Within 3 weeks ndabva kuZimba. Baba vakanzi vashaya, havana kurwara, hanzi vakarohwa nembama. Paya pandakarasira mushonga uya ndopavakadonhera vachibva zvavo kunotora mombe kumunda. Baba vangu vakashaya Tete, vakafira pabus stop. Handina kuzviisa musoro, anti hama yemurume yakazongonditi mukuseka, Gulezi, mune mushonga wekutyiwa imi. Hana yangu yakabva yarova ipapo. Ndokutanga kuzviona manje kuti asi ari kutaura chokwadi munhu. Cause kubva kuna bosi wangu chaya anonditya, vana vabosi wangu vanonditya, hama dzemurume including my husband nevana vangu vakaita mistake just kungovatarisa so vanovhunduka. Tete landlord wangu chaiye anoita meeting nemamarodha, ini ndinozoita zvekuudzwa kuti ati chii. Ndinganzi ndakaromba here guys, please help me cause hapana kana chandina. Ndiri kutya kurombera mahara pasina chandiri kuwana. Please help. Nyaya yakareba iyi, handi mawawo zvafuku zvakafamba sei. Vakafamba vakaenda panumber 22 kuPolokwane. Vasvika panumber 22 ndokuona face yemurume nemasteps avanga vamborota aya. Exactly zvinhu zvakanga zviri kuhope zviya. Vakatanga kuzviona real life. Plus kwai face yange kafaniyani neyababa. Mazita anozotinetsa. Isa hatidi matrabhoro but vakasungwa kavarume vaya. Kwai yange kafanira baba atapiwa makore. Saka kwai ndakatanga kuona face. Kuda hanzi vanga vakafanana. Kana kuti maybe mweya mutsvene kana kuti chii chaizama kumuratidza kuti pano wafika padhenja pano.
vakabva vanzvengazve vambopotsa futi vambourayiwa nemubhinya ravaidanana naro. Saka vadoona kuti for a very long time munonzi chi mweya uyu uramba uchivatevera. Asi panyaya yose ndazohla pekuti kwai baba vavo vakazoshaya pavakarasira chimushonga chiya chegreen chaizopanduka anzi vakarohwa mbama ndokubva vangofira ipapo. Zvakaoma zvinhu zvinosanganwa nevanhu. I think ngatihlei n'anga, ngatihlei maprofita, ngatihlei zvimwe zvinhu zvatisina kukudzwa nazvo, especially vana vasina kukudzwa nezvinhu zvakadai. Vanhu vakaita seni ini ndakakudzwa nemaperenzi anonamata. Vazhinji venyu pano makakudzwa nemaperenzi. Ihlai kubata mushonga nekuti unozoguma wopiwa zvimwe zvinhu zvinohlisa. Anyway, regai tipinde munyaya inotevera zvakare. Makasimba here tete, ndauyawo nenyaya yangu pano. Zvimwe kuda ingabatsira 1 or 2 vanhu pano vasangowira pane zvimwe zvakandiwira tete. Ende zvinhu zvakaipa mazuvano, zvinhu zvakashata zvehurombwa. Zvedark world zvinouya zviri packaged so nicely tete, zvokuti paunozviona unenge wava too deep into it, unenge watokanya matope pasina mvura. So munongozivawo kuti nyika yedu iri kunetsa mabasa. Saka vanhu vari kutorarama nemahustle akasiyana-siyana as long as riri legitimate, uye uchiwisa sadza nechingwa chevana, zvose zvinenge zvakarongeka. Saka mushure mekupedza dhigiri rangu remumhanzi tainge tapromiswa kuti tichazenge tichishanda kumastudio nemaredio station akasiyana-siyana, uyewo kuitawo maproducer for maupcoming artists. Taimboziva here kuti zvese zvataironga izvi kwaiva kudzinganisana nemhepo. Reality iri paground inokurambira wega kuti no it can't. Taimbozama kukanda mapepa kudzamara waneta wega, unotongoona kuti dai ndakaita kosi yekuvaka kana kuveza, dai ndiri pachinano chiri nacho. Zvisinei, ndakazoona pabhuku remeso pane imwe post yaitaura nezvekujoiniswa product based network marketing. Kune vasinganzwisisi networking marketing kuti inoshanda sei. Network marketing ndeyekuti munhu anowana commission nekutengesa maproducts akasiyana-siyana somenzaniso macosmetics. Network marketer anowana mari nekuda kwekujoinisa vamwe vachiita senge akavabereka achivadzidzisa mafambiro ebusiness iri. Saka musi uyu ndaitova ndisina zvekuita tete, ndichitoona kuti vanhu vari kuita sei mumastreets umu. Dhuma nepost yaidaidzira kuti aida kujoinisa vanhu for free kuti vadzidzire kutengesa macosmetics aya, vachizviwanira kamari pamwedzi. Slogan yake yaiva kuti mukadzi wese mari muhomwe. Okay, tete nekunetsa kuri kuita mabasa, handina kana kumbofunga ruviri. Hamuchiona ka ndivo vakadzi vanoda kuti vamwe vabudirire vasina kuomera neinformation. Hazvina kunditorera nguva, ndanga ndatomhanya kuinbox kwake. Aiti anoda madzimai 5 chete vanoti havana zvekuita. Kuti aigwa nezvekuita here? Westill zvichinzi ndezvemahara, no joining fee, no subscription. Kungonoberekwa nemunhu achida kukusimudzira chako kwaiva kungotenga starter pack chete, kwava kutotanga kuenda kuzviraundi zvekutsvaka mari. Ndakatombofunga kuti scam pakuita tsvakurudzo, ndikatoona kuti munhu uyu wandichati kere aitova nesocial media following yakati tete ndakajoiniswa paya, ndikatengawo starter pack rangu, ndikatangawo kuadvertisa mumagroup. Handina kuziva kuti chinhu chemahara panyika pano mweya watinofema. Ndakadzawo zvekare kuti ukawana gonzo roisirwa cheese hakusi kunzi rirame soft life kwete, asi kuda kudorifudza. Kere ndiyo tactic yaishandisa. Taifunga tawanirwa nyasha tete, asi kere aizowana mari yakawanda chaizvo nokuti ainge awana mweya yekunopa queen. Zvose zvekutengesa mafuta yaiva nzira yokuvhima nayo vanhu. Lifestyle yairarama kere nehairstyle raita zvanga zvisingaenderani. Alright, tomboti aive nemakastoma, asi makastoma acho anenge akambowanda sei, anenge akatombowanda sei, tichiita into consideration kuti vanhu havazori brand one remafuta ka, umwe neumwe ane zvaanofarira. Kuti kerarame ka soft life kekuenda kumaholiday nekufamba nemazimota anodhura, nekuti fuyo yacho yevhiki inobhadharisa fees yemwana wechikoro. Asi zvese izvi takazvoriza mberi kuti mafuta aingova cover up. Musikana aishandira queen. Kuwanda kwevanhu vanenge vatsvaka ndiko kuwanda kwemari yake.
Saka takatanga kuita zvekutengesa izvi, asi sezvandambotaura pamusoro apo tete, nyika yose haizari bhurendi rimwe chete remafuta okuspreya perfume imwe chete. Takazoona tava mundima kuti haisi kids game tete. Kere ainge asinganeti kutiitira maworkshop, achiramba achitikurudzira kuramba tichimaketa, achiti bhizinesi racho raizomeka sense kana makastoma ava kutanga kuwanda. Aiti iye aivatuma kuti madzimai wese asimukire. Chete handina kuzvifunga nguva iyoyo, asi ainge amutuma ndiani. Tete, pavakadzi vainge vajoiniswa network marketing iyi, pakati pedu tese pakangotanga kuitika zvinhu zviri strange zvisingatsananguriki. Mills aive neperfect marriage, akangotanga kunetsana nemurume, dzamara varambana. Rita mwana wake akangotanga kupenga kutopinda musango. Hezi upenyu hwakangotanga kuwedzera kuoma tete. Zvinhu zvaiitika izvi zvakangotanga mushure mekunge tajoina network marketing. Ini chaiye ndairota manheru Kere achiuya achinditora tichita senge tamere mapapiro tava kubhururuka tienda pakati penyanza. Tasvika panyanza paibva paita senge pafuridzwa mhepo, mvura yotanga kupinda mugomba raikaita demba, nyanza yotanga kuvhurika. Nyanza yavhurika kudaro, Kere aipinda neni pasi panenge pane vanhu vakapfeka zvitema kubva kumusoro kusvika pasi. Pachigaro chegoridhe panenge pane munhukadzi ane bvudzi dema dema anenge achinamatiwa nevanhu. Saka waiti ukaendesa munhu waibva wapiwa mubayiro yakasiyana siyana tete. Saka hope idzi pese Kere paida kundipa kuna Queen, ndaibva ndapepuka ndisati ndagamuchidzwa kuna Queen. Tete, hope idzi dzakaramba dzodzokorodza. Ndaiziva kuti something is off, chiripo chauraya zizi harifi nemhepo tete. Hope idzi dzaisangova hope nje, hapana zvaiitika tete. Ndakaona kuti kubva zvatanga hope idzi kundifarira kwaKere kwanga kuita kuchidzika everyday. Pagroup tainge togarotukwa kuti hatitende uye taive tisiri kunyatsoshanda zvakanaka. Ainge aita masacrifice kuvanhu vasingatendi. Umwe musi ndakaita zvinhu pagroup ndikabvunza vamwe vangu kuti zvinhu zviri strange zvisina explanation vari kuzvionawo here. Vanhu vakatanga kududunura zvaiitika mukati meupenyu hwavo, asi izvi zvainge zvisinei nekuoma kwenyika. Asi kubva zvatainge tajoina zvinhu zvaKere izvi, upenyu hwainge hwawedzera kuoma. Ndakasugesta kuna girls dzekuhasla dzaive dzakasununguka tiwane dhei ratinosangana timboita re-strategize kuda pane pataikanganisa nokuti stock yainge yakangostika semunhu amamutorero. Musi wekusangana Kere akati aive nebusiness meeting saka aisakwanisa kwatenda. Asi tichikombia nemuchizarira, musi wekusangana wakasvika tete. Hezi akati maproblems aisangana nawo aiva physical, asi taitorwiswa spiritual. Saka kana tainge takasununguka timbonoita an interdenominational prayer, takarangana zuva rekusangana tikanoswera nekurara mugomo. Tete, hustle girls dzikataura nedenga 101 tichidudunura nhamo dzedu tichiburuka kugomo, taitoziva kuti zvedu zvaita. Tete, pane paunonamata unzwa kuti Mwari adayira munamato wako. Gurupu redu rakafuma rakavharwa, admin Kere akati bloka paapp. Tete, takabva tatoziva kuti hondo takurira. Kere never wanted to empower us. Kere aida kuti tijoine zvinhu zveunderworld. Kujoina kwedu aizowana mubayiro wematerial things. Kutambura kwaita mamagirls pagroup kwaive kwekuti mahustle girls aite desperate akurumidzwe kujoiniswa kune zvakashata zvaizovanetsa mangwana. Kutaura kuno takazoita keep in touch, we are not where we want to be, asi tichikomberera nemuchizarira matainge chatainge tiri. Aiwa, tiri kuona change hombe, ende maagents edark world aya kana akuda anoomesa every aspect of your life, zvekuti kana usina kusimba unodyira sehove yaisura gonye pachiraro ukapedza mhuri woda masacrifice. Kutaura kuno, dai Mwari asina kuramba neni ndingadai ndakatoinishetwa ndichitovigira Queen masacrifice. Tete, ndapota vanhu risandiita misikoti. Handina kuti vanhu vanoita network marketing ndizvo zvavanoita vese, asi ndiri kuti pamuri kuzama kungwavha kuraramisa mhuri, ngatingwarirei kupinda mune zvinhu zvisirizvo. Nyika yakaoma, asi ukaona a deal too good to be true, mira pora
fema uzvibvunze kuti munhu uyu tsitsi dzake ndedzei, kuda kuita harahwa inobvisa mwana wemvana madziwa pakashata, pava kutoda ziso remweya. Iko zvino tiri kurarama zvava nani chose tichivata hope dzeumambo. Mesaya, Mesaya. Hanzi ukaona chinhu chiri too good to be true, inzwa, mira, pora, dona. Remember that song? Ridore Mari, Andingarugone. You guys, if something is too good to be true, it is too good to be true. Wait, pause, breathe, think before you dive into things that you do not know, because in the end unoguma wapinda muna taisireva. Tinotenda kuti ndawakumerera fani panga titi kwaitaipota tichibhururuka. Iye kurota tichibhururuka indaimborota ndichibhururuka. Ndichainyora zvangu ndokubvunza inyaya yacho asandizokudzi kuti ndini ka. Asi taitorota ndichibhururuka. Asi manje kwangu kubhururuka kwakuri kumhanyisiwa nevanhu, but vanhu havasingavhuvhi vakandibata. One day ndichainyora zvangu nyaya, regai ndigokunyorerai. Ndongoiverenga sahaiti, handizodika kuti muzive kuti ndini. But I saw the hand of the Lord muupenyu hwangu, because apa pakaipa apa totenda Mwari. Regai ndiinyore, ndichainyora, handizokudzi zvangu kuti ndiyo, but muchaziva kuti ndiyo. Anyway, you guys, this was the longest episode of my life today. Hey, it was very long. Tinokutendai nekuona kwamaita. Kuve nezuva rakanaka. Tichadzoka zvakare neTuesday. Guys, kana mune nyaya dzenyu, please nyorai nyaya dzenyu mudzitumire paemail iyo. Pane mwana 1 akanyora tsamba yake ari kuti iye ari ku-A-level, saka ari kunyora this November, but zvinhu hazvisi kumufambira zvakanaka. Azama kuverenga, azama kustada, kuverenga ndokustada, azama kunamata, but things are not working so good for her, so she wants something. Saka ndakamupindura ndikati, what exactly are you looking for? Akati ari kuda something. You know what, guys, kana uchienda kuchikoro uchinodzidza, handizivi kuti ari kuda masaramusi. Mwana ari kuda masaramusi, ari kuti yada ungopinda muexam ongena owana chinomunyorera. Asi manje our life is not like that. Even Bible wrote that muchadla zvisiya, you work for things for you to get a reward. You work for it. So I don't know kuti mungabatsirawo sei mwana ari kuti iye ari kuda something chingamubatsira muexam, not kustada, not kuverenga. Kustada ndokuverenga, not kustada, not kuverenga, not kunamata, not kufasta. I don't know what he or she wants, but she wants a miracle. Tozotiwo pavanhu vari kuona panapa tine vana 2 vane ma15 points. They are looking for tine mwana wekutanga ane 15 points, ari kutsvaka anyone who can help her go to any university. Then wechi2 mwana akapasa zvisingaiti O-level, ari kutsvaka munhu anogona kumubatsirawo kuti aende ku-A-level. Handiti munongotiudzawo, munongosiyawo macomments. If you guys work for, kana muchishandirawo maorganization anogona kutibatsira, please wait okumbirawo mukatibatsirawo, because I know kuti it's not easy for an individual kuti angoti I'm going to take you to school. Vanhu vanenge vane, but kana mune ma-companies amunoziva, kana mune ma-foundation amunoziva anoendesa vana kuchikoro, please let me know in the comment section. Tinokutendai nekuva nesu kwamaita nekugara muchiona episode ino. Muve nezuva rakanaka.